murezimbabwe imwe information inozosvika time sei iyi information ndianaizwa kuti on that politburo meeting yakaitwa pakanzi retired general valerius vanda vasimuke napresident Mnangagwa vachinzi varipi sumuka stand up, alright, sit down, ariti vachinyadziswa according, maanalysts mazhinji, macommentaries mazhinji, that's how they concluded the whole thing and gave news dzekuti Valerius Vanda wakanyadziswa napresident, right? On that same in that same politburo, source yedu yazotipinzira information right now ichitiudza kuti Chris Mutsvangwa wanga Ongodzamba Dzamba VP Chiwenga vamubvunza mubvunzo. And here is the funny thing, the question is so funny because haungatarisiri munhu akaita saChris Mutsvangwa kuti atadze kupindura mubvunzo oyoyo, because zvinhu zvaanogara achingoparidza in public. So what was the question? Hanzi navice president takatombovanzwa in fact in public vachitaura nyaya yekubverenyurwa. So vice president vakabvunza Chris Mutsvangwa vachiti so he was making a speech and then Chris Mutsvangwa was right, like he's sitting right in front of him. So ari kuita speech akati ndobva vapama zvinhu zvavakataura paipa vachiti let's maintain peace, let's maintain unity, vachonge vanotaura singataura mino let's maintain peace isa ndokuzoti paipa because takambozvitaura kuti vanofarira hondo vanenge vasati vamboenda kupi kuhondo, vanenge vasati vambobverenyurwa. Ndiani penyu apamura pakambobverenyurwa? Ndopavanga vakutendeka ani? Chris Mutsvangwa vachiti ndiani penyu pakati penyu? Ndobva varamba vakatendeka Chris Mutsvangwa manje vachiti ko ndiani pakati penyu akambobverenyurwa? Vakatendeka chi? Mutsvangwa. Mutsvangwa wanga wakungoti bwai kuti vapindure kuti hai nini ndiri musoja ndakatombobverenyurwawo. Aish Chris, right? So, which brings us to this question now. Kuti ma-credentials anenge achitaugwana naChris Mutsvangwa ndechokwadi here aya. Vana Chris Mutsvangwa anenge achiti chiko waitaura kuti iye naGeza mafesi itimu rimwe chete. But what surprised me, Chris Mutsvangwa, I think politics is a zero-sum game. It's like, it's power. Of course, power is a zero-sum game. It's either you have all of it, or you have nothing. So tiri kuti chipanapa tiri kuti Chris Mutsvangwa wakapa speech yokuti chiro ini ndakanetseka kuti I'm your host panapa mzindo wevanhu, super musaita confusion. So ndakanetseka nainini ndikati Chris ari kuti iye Geza, because according to history yakataurwa naChris, Geza haana kutombogara aenda kana kuhondo kana kawanda, haana tombobata futi. In fact wakatojoina hondo yakupera, wajoina 1978 according to Chris speech yakapa. Ndobva aenda kupi kutraining kuMozambique, akazodzoka akaenda kupi, ndobva kaenda kupi, ndobva atozodzoka muna 1980 muZimbabwe. Handi muri panzwa according to Chris Mutsvangwa. So Chris Mutsvangwa waita discredit war credentials aComrade Geza, but at the same time achiti Geza is his best friend. In fact, his friend, not best. He was his friend for some time in their life. So wakataka kuconnecta manje nekubvunda kugegeda kwemene kwakaitika kuna Chris in this politburo meeting. Ndo pateta kuita maconclusion okuti so maybe waiva right kuti Comrade Geza vana kuenda kupi kuhondo, but manga muri mose. Boys, iwo wakadzikisira Comrade Geza after vatotisiya zvokuti havasisina muromo wokuti vagone kutaura kuti vakomana ndakanguri ndabverenyurwa ndiri muhondo, muri kundiudza zvehondo nhasi. I am dhara mukuru man Comrade Geza. But anyway, mure Zimbabwe, this is the news sezvadzasvika padesk ka-update takupinzirai. Munotisiza kuti change tichipinzira tuma-updates as soon as dzasvika pa-news desk. The best political channel muno munyika yedu yeZimbabwe. The best, most entertaining but educating and powerful, influential political voice, super galo wenyu pano pamzindo wevanhu. So stay tuned, stay subscribed, follow. Kana muchitiona muri paFacebook, muri kutiona paInside Africa Network, vari kutiona paYouTube, muri kutiona pano paThe Mutapa Times. So vari paFacebook, go and subscribe kuYouTube because tiri kubudisa even more fire zviri kuitika right now. So inzwai munzwi. Thank you to our channel members, the ones vari kubhadhara every month to be the channel members.
ndimi the fuel iri kuita kuti this political voice or this Zimbabwean voice, because we talk about everything, and this Zimbabwean voice rigare richishepa mafungiro nemaonero atoita zvinhu mune ino nyika yedu. So thank you, and vasati vajoina, please do so now. Peace.